Ishe, ndibatsirei nditaure chokwadi mudare. Teedzerai zvinotaurwa. Ishe, ndibate nditaure chokwadi mudare. Pai vamwe makamangarana. Ndakamhangarira. Anyway, Rupia. Rupia. Ndeupi? Anyway, Rupia. Akatiza. Vamwe vese ndevei? Avo va uyu munin'ina ava ndo munin'ina ndo munin'ina. Vanin'ina vanhu. Wanyakufa mukoma wanyakufa inini baba wacho. Anyway akaitei? VaRupia vacho vari panari. Anyway akaitei? Akabaya mwana wangu nebanga. Okay. Ndimi uku maifona. Yekuchegutu. 6. Akauraya munhu. Iye haasi kujeri. Haasi. Ndikubatira. Haasi kujeri. Haasati abatwa. Ko hama dzake dziri? Ndosamunoti. Ya. Amene akaendeswe samunusi asi haana. Aiwa zvino. Nyaya yengozi ka inobata family. Yes. Iye anogona kutenga ari kujeri asi hama tichitaurirana kuno. Yes. Anogona kubatwa, kana akabatwa achanotongwa. Mutemo wekuti munhu auraya munhu anourawa wakabviswa. Hurumende ichipa mukana wekuti munhu anofanira kubhadhara ngozi. Rakasewa. Anyway, Rupia ndiye muurayi wacho. Saka maiti munhu anonobatwa iye. Anouya sei achitiza? Achitiza mapurisa. Takamhangarira mai vacho ari kumubereki wacho. Ana baba munini wake wari Ndo anoda kudanwa. Uya titaure nyaya. Kwakatumwa munhu akaenda ikoko. Aiwa akaenda munhu asiri. Ndiani akaenda? Vainotsvaga mhondi yacho chaicho. Ndotonobata zvemene. Makauza ipawe. Oh. Zvamunoita manje. Anodzokera futi. Munovadama. Futi. Motsi haarwi. Mutemo wedu wematare vana baba. Munhu tikamudana akakundikana tinomudana futi. Okundikana. Tomudana futi. Kana zvadai zva 3 taakuisa mutongo semuonerei. Nekuti takupa 3 mai mukana. Inyaya hombe ka idzi tutani zvadzo. Dziri kudimbudzira. Dzinoda kuteedzerwa mutemo sezvauri. Saka taakuti imimi tine urombo munhu haana kuuya asi mupurisa wedu achadzoka futi. Tinojamba wiki iyo hatiite mataro wiki inouya. Akuya musi wa 27. Musi wa 27. Hatina titori nevanhu vatakatonga pano vakabhadhara ngozi yavo kana but vari kujeri vari kupika 10 years. Yes. Hazvinei izvo. Tine vanhu vakawanda kuti hama dzinoda kubhadhara. Hama dzofanira kubhadhara. Tine uya akaurayirwa wokumhondoro. Vachirwa pamutambo. Ndobva abaiwa nebanga akanosvika achifira mumba. Unovaona? Vari kubhadhara musungwa aripo. Vasara because ngozi ndeyemhuri. Chichonje musungwa anofanira kubatwawo ini. Ngozi chiripowo kuno. Because munhu iye kana asina tombosungwa ari kutotiza ari kutomhanya zvekuti angoona chinhu chati mvei munhu anoziva atogara ane ziya mumusoro. Zvino nguruve musango inogara yakamhanya ka. But kune ngozi. Asi ngozi haitiziki. Ndo inoda kuti ava titaure. Kuti munhu akadeura ropa iri. Mabona. Ameno kana matinzwisisa mutatichi. Tokubatsirai musaore moyo. Zvino zvakaoma zvinhu zvakadii. Tine kamwana kauraya kafanana kadiki pabhora. Nevarume vako. Tikavatonga pano vakabhadhara mombe 20 26. 26. Vakatodzipedza kudzibhadhara. Vakazoenda kuHigh Court vakanonzi da 10 years dzavo. Pandakaenda nekomiti yeparliament ndakatovaona vakatondiziva vakati ah mudhara hatazo takazogagaurwa hatiri kurova. So hurumende inenge icriminal yekuponda anofanira kusungwa oenda kuHigh Court, haitongwi nemakoti madiki. Isusu semadzimambo tinoti bhadhara ngozi, unodeura ropa. Toda kuzorodza ropa remufi kudyidzana nehama dzacho. Ndimabho. Saka tinotenda. Mungachinda unga Tosangana musi wa 27. Neka. Musi wa 27. Musi wa 27. Yeah, manje.